delivered the lamb from its mouth. And when it arose against me, I caught it by its beard, struck and killed it. Your servant has killed both lion and bear, and this uncircumcised Philistine will be like one of them, seeing he has defied the armies of the living God. Moreover, David said, the Lord who delivered me from the power of the lion and from the power of the bear will deliver me from the hand of the Philistine. David in the camp of Israel uri kusiya testimony, uri kutaura zvakaitwa naMwari, uri kutaura basa rakabatwa naiye kuburikidza nenyasha dzaMwari paaifudza makwai. So Revelations 12 inoti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. They overcame him by the blood of the Lamb and by their testimony. Kupupura kugona kureflecta, to look back, uchiona zvakaitwa naMwari muupenyu hwako zvinokupa simba to move forward, zvinokupa simba rekugona kukurira nekukunda. Nhamo yatinayo ndeyekungoti we forgot, tinokanganwa. I need to read Revelations 12. Revelations 12 verse 11. And they conquered him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, for they loved not their lives unto death. Vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. So I don't know if I'm preaching or a piece of discussion now. Ndinofara hama dzangu kuona online, Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. Nyaya ndinayo mangwanani anhasi mukupendera mukupera kwerino gore. For this day muzuva ranhasi, I know tinenge tine maprayer request zvatinoshuvira kuti Mwari vadai dai, Mwari vadai mugore ratiri kupinda zvinozodai, which is good. But chimwe chakavanzika chinoopena a door in this coming year mukupenderwa kwerino gore mukati meino nguva is to look back and give thanks unto the Lord. Chekutanga is to thank God for the gift of life. Chekutanga kutenda Mwari nekuda kwechipo cheupenyu. Nokuti wakaipa unopa anogona kukuzevezera nekukunyepera kuti aiwa, it's because of your intelligence, because yekurongeka kwako, saka usina kupinda mune zvakati, saka usina kusangana nezvakati. There is an incident inorwadza ichangobva mukuitika kuSouth Africa kuBoxburg yekuexploda kwetenka regasi. Zvinorwadza, zvinorema. Vakasangana nedambudziko iri, may their souls rest in peace. Vakakuvara dai Mwari vawanira nyasha, vakasika kupora. Difference yako iwewe nevanhu vakawirwa netsaona iyi haisi pakungwara kana pakurongeka. Inhau yekuti hauna kunge uripo ipapo chete. Zvakaita kuti uregere kuva ipapo zvikonzero zvakawanda zvausingagone kunzwisisa kana kuziva. Zvakaita kuti vamwe vave under that bridge, vave close to that tanker. Kune kwavaienda, kune zvavaironga, kune zvavaiita without knowing. So sometimes tinokanganwa kupa Mwari rumbidzo nekuonga Mwari nekuda kwekuti masituations atinenge tasangana nawo anogona kutinyepera kuti aiwa apa wakazobuda because timu rako rakamira, apa wakazobuda because chikwata chako chikadai. So ndauya nemessage yekuti let us look back and give thanks unto the Lord. Ngatitarisei kumashure. Hongu kune zvatakaronga zvikasabuda, kune zvatakaedza kuita zvikasabudirira. But chekutanga chihombe chinokosha, we are still standing. Why? Nokuti nyangwe tine zvatakatadza kuita zvikabuda, kunewo zvaidwa kuitwa nemuvengi, kune situations aida kutikunda, especially kutora upenyu hwako.
We passed through my seasons, my times, COVID-19, and COVID-19 is said to be still around us. We are still standing. It's all by His grace. Ufunge chinonzi kutenda, chinodarika kukumbira. I'll give you an example. Unonzwa kuti munhu appreciate, munhu anotenda even wamuitira zvidiki, open a door, zvinokupa a mind or a heart to do more for that person. So kukumbira zvakawanda, kutenda zvishoma zviripo. I'll repeat this statement. Kukumbira zvakawanda kana kudenha kuitirwa zvakawanda, kugona kuappreciate kana kuti kugona kutenda zvinenge zviripo. A heart of thanksgiving. Pane zvikuru zviri mberi kwako saGoliath, but pane zvawakapindana nazvo Mwari vakakupa kukunda, like the lion and the bear. There is power in testimony. Dai vana veIsraeri vasina kukanganwa Red Sea payakadivhaidwa vakakrosa. Dai vana veIsraeri vasina kukanganwa mvura yavakanwa kubva padombo, hakuna chaigona kuvanetsa vapinda muKenani, nometa vatarisana nei, nokuti kwavabva kwaiva nemurume wainzi Faro anga ari stone hearted. So magiant ari kuonekwa ari muKenani, ari mupromised land, haisi nyaya, because vakatomborarama musiri mupromised land, muri mu a desert place, havana kufa nenzara vari mudesert. Mwari wakavapa mana vakadya, Mwari wakavapa zviuta vakadya. There is power in testimony, in thanksgiving. Namo iripo beds, I need to explain something here. There is an article yandakasenderwa na someone yaitaurwa against the testimony yandakambopa, where I came from, nezvinenge zvichiitwa naMwari muupenyu hwangu. Somebody was saying, how can you give that testimony inotaridza kuti wanga uri rombe uchibva kumaprazi uchicelebrata kukwira ndege, uchicelebrate motikari, uchicelebrate imba, hazvina nebasa rese tikuenda kudenga, hazvipinze vanhu denga nekudii nekudii. Rega ndikudze chini shama dzangu. To some people, motikari haisi chinhu chavangaremekedze kuda. Motikari kwavari haireve chinhu, vakura vari mazviri. To them it's part of their lifestyle. Haisi kana surprise, hachisi chinhu chingavavhundutse. To some, imba haina meaning, haina zvainoreva. Vakura vane vabereki vane dzimba, achida in the city, ivo vakakura vachingonzwo imba yavakasirwa nevabereki vako, kana kuti ane mari dzaakashanda akakwanisa kuita zvinhu zvake. To some, yekuroorwa anoti akatarisa beauty ainayo, akatarisa kungwara kwake nekurongeka kwake, anozoona kuti ndinowanikwa neatanga. To some it does not mean much kuti anoona ruoko rwaMwari. So don't get discouraged by such people. Vanoti testimony yako idika ina nebasa rese, zvinotaridza kuti uri munhu wokumusha kumaprazi, sei uchicelebrate zvinhu zvisina nebasa rese, inda uchimuvhwa nekukwira ndege nekudii nekudii. To some kukwira ndege i-lifestyle yavo, vakakura vachizviita, ndo kurarama kwavo, ndo mafambiro avo, ndo transport dzavo. To us, we see God in every element of life inenge zvinenge zvinhu izvozvo, because tikatarisa kwatinenge takabviswa naMwari, handisi kuzonyarara kupupura, zvingaite sekunge zvidiki kune vamwe. Kwandiri, I thank God and I always testify His goodness. Ufunge kune vamwe vanhu chinhu chidiki ende hachina nebasa rese, ukachitaura vanoti washaya here zvekutaura. Jesu wadzikinura legion, unoti enda unotaurira vanhu zvawaitirwa naMwari wako. Dr. Matigima, see you online. God bless you. Thank you so much for tuning in. God bless you. Felistas Chitando, God bless you. God bless you. Perpetua Maoto, God bless you. God bless you. Toda kuti ndiudze munhu mangwanani ana kuti usanyararidzwa kupupura kana kutenda Mwari pachinhu chinonzi nevanhu chidiki
ende hachina nebasa rese. Why do you get moved kuti wakakwira ndege? It shows kuti wakabva kumapurazi kumusha, una chaunoziva, una chaunogona. Somebody was saying this against my testimony anendichipa. To them, very right. Vanopikisa nekutaura kudaro. Why? Hazvina meaning kwavari. Is their lifestyle, magariro avo, kukura kwavo, nekudidi, nekungwara kwavo, nekurongeka kwavo. To us, we see God in it. Unoziva kuti kwaunobva engo yawakabva nayo uchirarama muupenyu Mwari akakubvisa nekwauri kuenda kunosiyana nekwakabvawo vamwe nekwavari kuenda. We are living in a time, in a generation yekuti munhu akatosumuka achipupura kuti ndinotenda Mwari nekuda kwekuti ndakatenga bhasikoro, vanhu muchechi vanotarisa pasi. Vanhu vanogona kutarisa pasi kumunyarira munhu iyeye kuti shuwa mukore uno, generation ino, munhu angapupure nekutofara kuti ndine foni yeWhatsApp, ndakatenga bhasikoro, ndakazodii. Mufunge hama dzangu, upenyu hatifanane. Life ine mastages. And Mwari unoti don't despise the days of your humble beginnings. Mwari wakaitira vanhu zvikuru, ndiye waiita zvinhu zvidiki. Mwari wakapa vanhu mana, chingwa chaaipa vanhu on daily basis. Ndiye unozovapa kukohwa negohwo rakakura vari mupromised land muKenani. So hazvina kuipa kuti munhu apupure pachingwa chaapiwa chezuva ranhasi, iye asina chingwa chakazara mubread bin rake kana mupantry mune grocery. Why? Nokuti ari kungotenda zviri kuitwa naMwari muupenyu hwake. But to some people, vane matura ezvikafu, vane chikafu chakazara mupantry, vanoona sekunge munhu ari kutenda Mwari nekuda kwenofure chingwa ari kuwaste time, kana kuti haasi civilized, kana kuti haasi mature, kana kuti haasi kufambirana netime yekuti agone kuziva zvinhu zvinokosha zvine much value mulife. Musungwa ari mutraki yeprison, ari kubva kukoti achienda kujeri, anoisa value akadongorera pahwindo retraki achiona vanhu vari mutown. Anosvika paanoyemura chero munhu kuti uyo zvake anoenda kumba nguva yaanoda, achadya zvaanoda, achaita zvaanoda. Anokoshesa freedom more than anything else. Iwewe uri panze pacho ukatarisa track iye, auone sekunge uri pari nani concerning issue of freedom. Unenge une zvichemo uchitochema, dai Mwari andirangarira, dai Mwari andionawo, dai Mwari andinzwira tsitsi. Yet somebody ari kutaka kutarisa anoti zvake wakawarirwa nyasha naMwari, nokuti kune vanhu vanogona kuenda kumajeri pasina mhosva. People of God, hear me very well. Chinokutadzisa kuzarura musuwo yezvizhinji zvingaitwa naMwari muupenyu hwako, kutadza kutenda pazvishoma nezvidiki zvakatoitwa naMwari muupenyu hwako. Mweya wekutenda unodena zvizhinji, unodarika kukumbira. Mweya wekuonga, mweya wekuappreciate, mweya wekutenda unodena zvakakura kudarika kukumbira kwacho. Imagine waitira chinhu munhu chiri chidiki, but anokutenda nenzira yekuti newe unotoshamisika kuti asikana naye akomana, it's just a small issue. Dangoti wongobatsirika pashoma nezvinhu izvi, kwaari otaridza kuti zvawaita zvakakura, ari kutenda nemoyo wese. Something in you chinokuchallenge kuti this person is a good person, ane mweya wokuonga, ane mweya wokutenda. Zvinokudena kuti paunofunga kuitira vanhu zvinhu, you always remember that person. Kune vamwe vanhu hembe yakambopfekwa inyowani, zvekuti ndikabvisa t-shirt ndikapa mumwe munhu unotenda, unovonga Mwari. Yet kwandiri ndinenge ndabvisa ndichitoti paanenge achitenda achidini nomuti anyarara siyana nazvo, hazvina nebasa rese, just a small issue. To some hazvina basa. Saka Mwari, Jesu unoti kuna Legion, and he went into a Decapolis. Decapolis means 10 cities.
wakaenda kumaguta anokwana kuita 10 achitaura zvaakaitirwa naJesu. Legion anga aitirwei? Anga adzikinirwa kubva pamweya yetsvina, anga apfekedzwa hembe nokuti wanga wabvarura hembe dzake dzese, wanga wapfekedzwa hembe. So chaari kundopupura nekuudza vanhu ideliverance uye nekupfeka kwaaita. To some nyaya dzehembe dzekupfeka hadzina nebasa rese. So uchaona kuti in our times, munguva yatiri kurarama, there are people vari kutadziswa kupupura nekutenda nekuonga Mwari nekuda kwekuti vanozvifunga kuti ndikataura nyaya iyi muchechi kuti ndinotenda Mwari, vakandipa motikari yacho iri second hand. Vanhu vanogona kuti vabuda panze votarisa mota yacho vofa nekuseka kuti akomana mukore uno here munhu angati ndinotenda Mwari nekuda kwechekufambisa chimota chine problem ichi. Kune vamwe vanhu it does not mean anything. Don't get discouraged. Kuna Mwari zvine zvazvinoreva. Kuna Mwari zvine a greater meaning. Hauna kuachiva zvakakura, but pazvishoma nezvidiki zvawakaachiva izvozvo, imbotora nguva yekuti Lord, I thank you. Father, I honor you. I thank you for the gift of life. I thank you for your hand of protection upon my family. Thank you, Lord Jesus. Thank you, mighty God. Unozoera kuti munhu anosvika pakuno kwandingati kujaira kana kuti kungozvijairira kuti inenge right yake ngoti ndingaswera ndichipfugama ndichitenda kana ndichitaura kuti Mwari akandiita zvakati zvinhu zviri common izvi. Chaunoti chiri common i breakthrough at another dimension. Hachisi common kumunhu wese. Oza pane nguva yekuti ndichitaura nevanhu ndichiseka nevanhu mukufamba umu. Unogona kuti kumunhu saka unozotaura neni paWhatsApp onzwa munhu achiti very sorry mfundisi, for the meantime handina phone yeWhatsApp. Mauri semunhu unonzwa mweya wekuti munhu yakasara mukore uno here munhu haana chinichi. But you realize kuti upenyu hunosiyana. Mwari kwavanotibvisa kwakasiyana. Zvatinosangana nazvo muupenyu zvakasiyana. But in all things, give thanks unto the Lord, for he is so good and so faithful. Wese anokudiscourage kuti uregera nemweya wekuonga nekutenda Mwari. Ignore that person. Continue. I believe Legion paari kufamba achitaura mucommunity kuti Jesu wanditira zvakati, ndiye wandibvisa kumakuva, Jesu wandisunungura nekudii. Some people vanoti but unei iwe muupenyu. Zvaurongofamba uchitudza zvokuti wakabviswa kumakuva kwawaigara wakasunungurwa. What do you have? Legion haana chekunongedzera in terms ezvimwe zvinhu zvingabatika muupenyu hwake kuti dzimba idzo, mombe idzo nezvizvizvi. Chaari kutaura ndo chaakaitirwa iye, ende chinofadza Mwari vamuti enda undotaura zvawakaitirwa naMwari. So to some, that's why even in preaching, to some you don't mean anything. To some. Hakuna munhu akadanirwa munhu wese. Hakuna munhu wese anoti thank you pane zvese zvaunoita. To some it does not mean anything. But don't get discouraged, because to some it means a lot. Inzwa, kana vanhu vachitadza kuda Mwari akavasika, vachiregera kunamata, vachitadza kuda Mwari, vachitadza kufarira Mwari. Kana munhu achitadza kuda mwana waakabereka, kana mwana achitadza kuda vabereki vakamubereka, zvinodaro
kuti haungagone kugamuchirwa nemunhu wese, nokuti munhu akaoma kusvika palevel yekuti munhu anogona kutosungwa kunzi achengete mwana wake, inonzi maintenance iyi. Munhu anotosungwa zvekutoenda kujeri achikumbirwa kunzi taida kuti mupewo mwana wenyu chekudya chekupfeka. So munhu wakasvika at that level, at that dimension. Dai Mwari watibatsira, Mwari watiwanira nyasha, tive ne a heart of thanksgiving, mweya wekuonga, mweya wekutenda. I need to read a text. John chapter 6 from verse 11. Jesus then took the loaves, and when he had given thanks, he distributed them to those who were seated. So also the fish, as much as they wanted. And when they had eaten their fill, he told his disciples, gather up the leftover fragments, that nothing may be lost. Right? But verse 11, nobody what it is what? John chapter 6, verse 11. When Jesus took the loaves of bread, Jesus then took the loaves, and when he had given thanks, Jesu paatora chingwa mumaoko emukomana, paapiwa chingwa mumaoko ekamukomana, 5 loaves nehove mbiri. Zvanzi he gave thanks unto the Father. Wakapa kutenda kuna, haasi kutenda kuti zvawanda, ari kutenda zviripo zvinodena kuti Mwari vagone kuzviwanza. Jesu apiwa hove mbiri nemaloaves echingwa anokwana kuita 5. Chaakatanga kuita, haana kuita munamato wekuti Mwari, I decree and I declare increase, overflow. Zvanzi wakapa kutenda, he gave thanks unto the Lord or unto the Father. Chaari kutenda chi? Zviri available. Zviripo zvingani? 5 loaves nehove 2. Vanhu varipo vanodarika 5,000. But pazvishoma zviripo, haatange nekuchema nekukumbira kuwanda kwazvo. Anotanga nekutenda, nekupa Mwari mbiri nekuonga. Hama dzangu, ndauya nemeseji yekuti mukati meino nguva, muzuva ranhasi 31 December 2022, it's the day yandinoda kuti mumwe nemumwe utarise kumashure. Zvishoma zvakaitika, zvizhinji zvawaishuvira zvisina kuitika haisi nyaya, but kumbova nenguva yekuonga. Zvanzi Jesu apiwa chingwa nehove, akatenda. Increase yechingwa nehove yakauya pakuti Jesu pazvishoma zviripo, he gave thanks unto the Father. Pane vanhu vaigona kuanalyze, kutaura, kufunga nekukwenyana kuti indava achitenda zvisingakwani, indava achitenda zvishoma. But that's a picture inotaridza kuti muzvishoma zviripo, when you appreciate and give God thanks, unodena kuwanda kwazvo nezvizhinji. So secret ye-increase kuva nemweya wekutenda pane zviri available. Kune vamwe hazvireve chinhu, kune vamwe hazvina basa, asi kuna Mwari wakakuitira zvine basa, uye nemwoyo wako wekutenda zvinodena zvizhinji zvingaitwa naBaba muupenyu wako. Handizivi ndiri kutaura nani mangwanani anhasi. 2023. Mudouble blessing, mudouble anointing yatadongorera. Let's give thanks unto the Lord. Pane zviripo zviri available. Kune vamwe hazvireve chinhu. Kune vamwe zvinomakisa zvina nebasa rese. Kune vamwe zvinotaridza kuti wakasara.
zviri nani kuva nemweya wokuonga mukusara. Why? Because ukatarisa hondo yaDavid naGoliath, hondo yanga yato advanced yapa Iron Age, vanhu vakutorwa nemapfumo. But David nokuti akava nemweya wokuonga, akava nekutaura testimony nekupupura kuti Mwari wakandirwira kubva kushumba nekuberi, uchandirwira nhasi against this uncircumcised Philistine. Anga aine dombo muruoko rwake. Hondo yamuvha from Stone Age to Iron Age. But munhu wakapa testimony, nyangwe achinzi ane zvakasara, ndiye wakava nevictory. Goliath akakundwa nemunhu ane dombo nechivhura mawe, iye aine pfumo. Ndiye ari advanced, ndiye ane zvinhu zviri nani. But chinomupa kukundwa ndechekuti uyo nyangwe ane dombo achinzi akasara, atenda Mwari, iye akabata dombo. Haana kuchemera zvizhinji, but watenda Mwari muzvishoma zviri muruoko rwake. Secret yeincrease iri mukugona kuonga nekupa Mwari mbiri nekumutenda pane zviripo zviri available zvakabatwa muruoko rwako. Hama dzangu, ndinzwei mangwanani ano. Ukatarisa kumashure, hongu kune zvakaramba, kune zvakakundikana mukuronga nemukuita. But the reason why you are still standing, God is more for you in this coming season. Mwari vane zvizhinji, vane zvakanaka zvavanoda kuita muupenyu hwako. Chaita kuti Mwari vakuchengete kune zvikuru nezvizhinji zviri komberi. I relate ku message yemukadzi ave the issue of blood. She was a survivor. Hongu akava issue for 12 years. But chaanofanirwa kutenda Mwari ndechekuti the issue haina kumutora, haana kufa. She was still standing. Baba vakauya nemwana kuna Jesu vakati kana zvamubata zvinomuwisira mumvura kana kuti mumoto. Chinhu wani chavaifanirwa kutenda ndechekuti nyangwe akawira mumoto, he was still standing. Nyangwe akambowira mumvura, he was still standing. Let's honor and give God thanks. Muzuva ranhasi izuva rekuti Mwari tinokutendai. Mwari tinokuongai. Kune kwakabviwa, kune kwatiri kuenda. Tine zvizhinji zvatakasangana nazvo. Kune vamwe zvingasareva chinhu, zvingasava nematuro. Asi Baba, kwamakandibvisa, rudo rwenyu nenyasha dzenyu Mwari wako. Nyangwe munyama yangu maiva neurwere Mwari, asi makandondiwanira nyasha kuti I'm still standing by your grace and your favor. Vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Mudikani, ndoda kuti udzamise pfungwa dzako, utarise kumashure, uone kuti hakuna bere rakambouya iri pamakwai ako. Uchaona kuti kune bere rinonzi COVID-19 ranga rauya pamusoro peutano hwako, pamusoro pefamily yako, pamusoro pebasa rako. Asi we uripo, you are still standing. Kune zvakauya after your business, after your marriage, after your career. But the reason why you are still standing, God has a lot for you in this coming season. Saka chingaitwa chii tisati tachema nekukumbira zvizhinji mukati megore ratiri kupinda. Ngatipei Mwari kuonga, ngatitendei Mwari nekuvaremekedza nekuvatenda nekuda kwenyasha. Don't get discouraged. Ipapa ndo pane nyaya in this season, in this time. We fellowship takawanda church ikava nguva yematestimony ekupupura. Vamwe vanotaura zviri outstanding, zviri so class to an extent yekuti unogona kusvika pakunyara kuti akomana ndopupura here ka 2 rooms kandakavaka, kana mumwe achipupura mansion yechitatu yaakomplita. Ndomira here ndopupura hama dzangu basa randakawana sahouse girl, basa randakawana sagarden boy. Kana vamwe vachipupura kuti maengineer, madoctor, maprofessor. There are times yekuti people will keep quiet.
but chinzwa so paunovharira testimony yaJehovha une zvizhinji zvaunovharira zvine chekuita nefuture yako. Why? Because mweya wekuonga unodenha Mwari. Mweya wekuonga unodenha zvizhinji. Rega ndikupe picture iyi. Mukadzi paakabata mukombero wanzu yaJesu, Jesu ndokubva ati pana andibata. Ndiani andibata? Who touched me? Hazvireve kuti prophetically Jesu angatadza kuziva kuti ndabatwa nani, but zvine a deeper meaning concerning kuonga. Nokuti mukadzi uyu anga atoporeswa, Jesu anoti ndanzwa simba richibuda mandiri, pana andibata pana. Hazvireve kuti Jesu haasi kutomboona kuti ndabatwa nani. Unoziva ndi Mwari, prophetically unotoziva. But pane nyaya ndepekuti munhu ngaabude pachena kuti vamwe vanhu vagone kuziva. Remember, Jesu anga achienda kumba kwaJairus, kwanga kune mwana we12 years angafa. Samukadzi ane the issue of blood paakabata mukombero waJesu achida kuenda unnoticed. Jesu unoti pana andibata kusvika mukadzi unozobuda pachena. Jesu uri kuda kutsvaka kubooster of faith yemunhu waainaye nekuda kwezvaitirwa mumwe munhu. Saka tonoti ukanyarara zvawakaitirwa naMwari, une munhu wauri kutadzira, aifanirwa kunga achibenefita pakusimbiswa mukutenda, anzwa zvawakaitirwawo naMwari. Inzwa Mwari paanokuitira chakanaka, ademonstrate his grace and his love to humankind. Saka iwo ukazvinyarara izvozvo, une munhu wawakuvadza, une munhu wawakuvadza. Mwari pavaitira iwewe, vaitira kuti vamwe vanhu vagone kuziva, vagone kutenda, vagone kukura, vagone kufara nekuziva kuti Mwari zvinhu izvi unogona ende unozviita. Testimony yako imharidzo. Saka uchiona even masystems ekuchechi pane nguva yekupupura, time yematestimony, kozoita time yekuparidza. Testimony itori sermon pachayo yakavigwa unyanzvi hwaMwari nekugona kwawo kuti mwe munhu anotenda agone kukura, agone kubatsirika. So when you keep quiet, une munhu wawakuvadza. When you keep quiet, Mwari wacho vakakuitira vagone kufara nazvo nekuda kwekuti vakakuitira for a reason yekuti zvigone kubata uye nekubatsirawo vamwe. So ndakoti zvikonzero zvingatidzivisa kuti vanhu vape matestimony, zvikuru sei aya atinoti mamaina kana kuti madiki, inhau yekuti we are living in a time munguva yekuti tine vanhu vanogona kukudiscouragea kana kuti vanogona kutaura zvikuru zviri kuitika mavari, to an extent yekuti ukaona yako nyaya inoita sediki kwazvo, unopedzisira waakutonyara kuti zvingaite here kuti nditaure nyaya iyi. Ko vanhu vanozoti kudii? Vanhu havaseke. Shuwa ndingatende Mwari nekuda kwesutu. To some, chekupfeka hachisi muklasi yematestimony. To some. But Jacob une nguva yekuti ava nechiroto ari panzvimbo yeBethel yainzi Luz. Amuka azora dombo namafuta. Unovimbisa kuti Mwari ndikadzoka, mandipa chekudya nechekupfeka kwandiri kubva, I will honor you. Ndi Jacob uri kuti Mwari ndinokutendai nechekupfeka. To some, kupfeka haisi nyaya. Zvokuti ukamira pamberi pechechi kuti ndinotenda Mwari, ndakawana akandipawo hembe, vanhu vanotarisa pasi kuti ari kupedza nguva, tikuda matestimony machine epower yaMwari hombe. Power riri malevels, power riri madimensions. I'll give you the picture ye light. Light randiri kushandisa pano, a ring light, riri kuvheneka, but at a lesser level or power than tikatora a floodlight. Malaits atinawo mudzimba ari mudenga anovheneka mumba, but light irori tikarisa mustadium harina meaning.
asi tikarilaita muno mumba rine meaning. Hear me very well. Kana lights ane classes kuti kune light torch phone rakasiyana ne floodlight. So chiregera kunyarara pa light rawinaro, but the word of God is light. Kurati Mwari aita zvidiki. I remember pane imwe clip yandaitaura pakuti Mwari wakasika nzou ndiye Mwari akasika mosquito. Life iri mu mosquito i life inotobva kuna Mwari. Life ine nzou i life inotobva kuna Mwari. But we are living in a time yekuti vanhu vakapupura Mercedes Benz, vanhu vakapupura G-Wagon, zvakaoma kuti uchitenda Mwari in that same church nekuda kwebhasikoro. Just get the picture. Just get the picture. Father, we thank you for your love. We thank you for your mercy. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Sorry, my gates anger and we are okay now. Only my free. Yeah, we've switched to solar now. But gates are in there. That's why I'm getting a sound here. So, usadziviswa kuunga nekutenda Mwari nekuda kwokuti vamwe vapupura majiwagon muchechi. Iwe kuti uchisimuka uchinyoresa kuti ndoda kumbopupurawo bhasikoro, unoita ngewakasara. Unoita ngewakasara. Hama dzangu, Mwari wedu ndiMwari unoita zvinhu nenguva dzakasiyana and achiita zvakasiyana kuvanhu vakasiyana. Bofu rinofara pakauya mushumiri unotaura kuti receive your sight. Agara achiona haagone kufara. Ane vhangeri raakuda raanopa value kudarika nekushumudzwa kwemapofu nokuti iye haasi bofu. So our situations, our challenges are different. So kune mumwe ndikapupura kuti Mwari vakandipa pekugara, mumwe anogona kukudza kuti hazvina nebasa rese tiri kuenda kudenga. Mumwe unodaro out of bitterness kuti iye haanawo pekugara. Saka kune vanhu vasingafari kana chakanaka chaitika muupenyu hwako. Izvozvo zvizive. Ndo upenyu, ndo kurarama, ndo panyika patiri. Don't expect munhu wese kuti yes, nokuti there is something good chaitika kwauri. They will always find a reason yekuti hazvisi. Kana vanhu vachitadza kuda Mwari akavasika, hazviite kuti iwe udiwe nemunhu wese. Hazvigoni. Ende kana une tarisiro yekuti vanhu vese vachakuda vachakugamuchira, uri kucreata chilifestyle chinorwadza, chinopa vamwe kufara nekunyemwerera muupenyu. Hazvide kuti udiwa nemunhu wese zvinhu zvese zviri right. Kugona kuaccepta mafacts anenge akaita seiwayo mulife. For example, semushumiri, hakuna mushumiri achadiwa nemunhu wese panyika. It's impossible. Chinopa Mwari kuti adane vashumiri vakasiyana kuitira kuti vhangeri rikava rimwe chete, but kune munhu waunogona kusagamuchira, kwete zvaari kushumira but iye semushumiri wacho. Why? Nokuti munhu ukasamugamuchira haugone kugamuchira zvaanotaura kana zvaari kuita. Munhu kana akaipa kwauri haana chakanaka chaanogona. Munhu kana akanaka kwauri zvinokava zvese zvaanokundikana. Bible rangu rinoti love covers a multitude of sin. Rudo runoputira uipu hwose. Kureva kuti kuipa kunoburitsa pachena. Kana rudo ruchiputira uipu hwose, kuipa kunobutsira pachena maera nekukundikana kwemunhu kwose. That's why Jacob paakaropafadzwa pamba pawe mai vake vakamupa tipi yekuti tiza, ibva pano, your brother is after you. Ufunge rugare nenyasha zvida kuuya muupenyu hwako zvichakukreatera ma-enemies as well as people who celebrate with you. Both sides hadzishayikwe kana zvakanaka zvaitika muupenyu hwako. Vanofara newe
nevanorwadziwa nazvo ndo panyika ndokuti vanhu. Don't expect kuti munhu wese achaita cheer up achafara newe because waiva bofu waakuona. Blind Bartimaeus achidanidzira kuna Jesu, vakamuti nyarara, vanhu vanoona. Indaifungidzira kuti kana uri bofu vanhu vese vanokufarira, vanhu vese vanofarira kuti uzoona uchemo kuna Mwari. But blind Bartimaeus ari bofu, kune vanhu vakamuti nyara, kune vanhu vasingangoda kuti panhamba yekuona tuone takawanda. Hausi kushandisa maziso avo, uri kuti Lord, so I may receive my sight, not their sight. But still there are people who are not happy. That's life. So shoko randauya naro mangwanana nhasi, tenda Mwari pane zviripo. I love the song Yamai Shingisai Suluma yakuti tenda Mwari nezvaakakuitira uone zvaachakuitira. Tenda Mwari nezvaakakuitira uone zvaachakuitira. Kutenda kuno opena a door for more. Ndakupa muenzaniso wako semunhu kuti ukaitira munhu chidiki nhasi, kwauri chinenge chiri chidiki, but munhu uya akava nemweya wokuonga nekutenda, zvinokubata mumwoyo mako. Pese paunofunga kuitira vanhu chinhu, munhu iye anodzaka mumind mako nekuda kwekuti munhu akagona kuappreciate nyangwe muzvidiki zvakaita. Hama dzangu, upenyu haufanani. Zvatinoitirwa naMwari zvakasiyana siyana. Zvimwe zvacho starting point zvokuti unotadzisa zvikuru zvikuda kuuya nekuda kwekuti pazvidiki zvakaitika wakavhara muromo wako ukangozvitora for granted kuti hano inotambika inowanika ndo life. Pane zvinhu zvaunofunza kuti zviri easy kuti zviitike nokuti zvakaitika kwauri nenzira iri nyore, but to some they struggle to get to that level. Some they struggle to get to that level. Ndine nguva yekuti Mwari vanenge vachiita zvinhu muupenyu, unosvika pangojaira kuti that's it, ndokuita kwawo, that's it, it's okay. Patime yekuti zvinhu izvozvo hazvisi kuitika, unotozoona kuti saka chinhu chikuitika kwacho dzinenge dzingoriwo nyasha nai. Sister Miriam Boroma, God bless you. Charles Chapinduka, God bless you. Rosie Nyamuzinga Magara, God bless you. Felicitas Chitando, my Miriam Chigwindi, Miss Holloway Lich, God bless you. Titichi Weshe, Napoleon Mate, God bless you. Makaita Msache, God bless you. Barbara Kureva, Mwariwa Vitre Nyasha Jukuru Membi Gumari, God bless you. Petronella Vudzi, God bless you. Fortune Zimunya, Mwariwa Vitre Nyasha, Mwariwa Kuropa Fadzei. Sylvia Dumbu, God bless you. Shamiso Jack, God bless you. Perpetua Mauto Index, God bless you. We need may the good Lord bless you. Africa Tato, God bless you. Mariwa Kitrenyasha, Mariwa Kropa Fadze, Mariwa Kuche, Farai Marangi, may the good Lord bless you. Dama Nyongani, may the good Lord bless you. Asamo Life Mandiva, God bless you. Priscilla Chipo Andisi, may the good Lord bless you. Dr. Tigaz, may the good Lord bless you. Amazangu Mariwa Kitrenyasha, Mariwa Kupa Fadze, Mariwa Kuchengete, Mariwa Kugonese. A heart of thanksgiving. Mweya wakuonga nekutenda Mwari. Why? Nokuti kutenda kunodena zvizhinji. Bible rati Jesu paakapiwa hove nechingwa, he gave thanks unto the Father. Chakadena increase. Mweya wakuti pane zviri available zvishoma saizvozvo, Baba kudzwai wangwai. Why? Nekuda kuti mukomana uyu aigona kusavapo pamusangano uyu. Kana miracle yakatangira pakuti pane mukomana aiva nehove nechingwa, zvoreva kuti chiri kutendwa naJesu panapa, Mwari varonga tsoka dzemukomana uyu kuti ave available pameeting iyi. Why? Jesu miracle haisi kuitwa out of nothing, iri kuitwa out of something. So that something kuva available is by the grace of God. Kune zvinoitwa out of nothing, kune zvinoitwa out of something, but availability yechinhu ichocho chiripo is by the grace of God. Pastor Jake Chigorimba, how are you doing, my brother? How are you doing? Say God bless you, God bless you, God bless you.
Mwari vakuitire nyasha zvikuru. I'm so happy to see you online. May the good Lord increase you. Thank you so much. God bless you. We grew up together na Pastor Jake Chigorimbo. Patinotaura nezvegrace. Tinenge tichiziva Mwari kwaakatibvisa. We grew up pamine inonzi Mazovo. It's a place yekuti you don't expect much zvingabva munzvimbo dzakaita seidzodzo. But Jesu unoti muNazareta imo unobuda chakanaka. Hama dzangu, munhu nekuziva Mwari kwaakakubvisa nezvaukasangana nazvo Mwari wakakupa kukunda. Don't get discouraged. Usanyararidzwa kupupura, usanyararidzwa kuonga nekutenda Mwari, nekuti pane vanhu vane zviri better, zviri greater. Upenyu pane kwatiri kubva uye pane kwatiri kuenda. So vari kumberi vakadiscourage, vari kumashure kuti makasara ungatende Mwari, iwe uchiroja ungatende Mwari, nekuda kwesheti ungatende Mwari, nekuda kwemotikari second hand. Kwauri it was not easy. Zvakatotora nyasha dzaMwari kuti upake second hand iyoyo pamba. Zvakatotorawo nyasha dzaMwari kuti uvake katurumzi kako. Zvakatotora nyasha dzaMwari kuti ugare pabasa iroro, nokuti zvaida kuti ubve pabasa iroro zvakawanda. Zvisingade kuti utombowana nebasa racho zviripo. So we thank God for his grace. His grace is sufficient. But chichadena zvikuru muna 2023, on this day, ngatipei Mwari kuonga nekutenda. Ngatipei Mwari mbiri nekuvaremekedza nekuvatenda. We need to pray now. I'm sure I'm done with my teaching. Let me just put on my prayer shower. Somebody, this is what we call talit. I bought this one. In fact, I was given this one in Israel. Wailing war. You know the wailing war. Prayer request. I was there praying. Then a certain man came. From Africa. Oh, my brother, you can have this prayer shower. I'm going to prayer shower akawanda. So I'm going to put this prayer shower because if you put on the prayer shower to pray, so whenever I pray now, I love just to cover myself with this prayer shower. Father, I pray for your grace and your favor. Baba ndirikunamata vana venyu ngavarangarire. Ndataura blessing, protection pamusoro pemhuri nemabasa avo. Takutendai Baba nechipo cheupenyu. 2022 31 December mukati meino nguva tiri kupa mbiri kutibata kwenyu Baba, kwamakatibvisa. Tine zvikuru nezvizhinji zvatakasangana nazvo, asi imi munotichengeta nekutigonesa. Kudzwaiwo nguva Baba, tinokutendai nekuda kwemhuri dzedu, tinokutendai nekuda kwevana vedu vamakatipa. Utano hwavo Baba, kuchengetwa muzvikoro Mwari. Takutendai, takuongai. Mbiri yose iwe pamuri nokuti makanaka. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you. Muswere munyasha hama dzangu, Mwari vakuitire nyasha. As we cross over tonight, I'm sure per hour crossover, I'll come back and pray with you as well. Na 12 usiku, I'll come and pray with you per hour crossover. So God bless you. Mwari vakuitire nyasha. This twin brother of mine anonetsa manje. Adambo apia wapa. Divine. We are done. So God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Itiri wainyasha ropafadzwa musanyarare kupupura nekutenda Mwari. Kuti vanhu vanozokutarisira pasi kuti zvawataura zvina nebasa rese, wamwe wako taane mamansion taane chi sei uchitaura zvinhu zvidiki nekudii. Mwari unoita zvidiki, ndiye Mwari unoita zvihombe. Ini ndinomutenda Mwari uyu. Nokuti vamwe tine nhororodo, tine background inosemesa, inonyadzisa, asi nyasha dzavo dzinotirwira, dzinotisimudza misi nenguva. Father, we thank you for your love, for your mercy, for your grace, for your favor. Kuna wakaita semi Mwari, kuna wakaita semi cheso muupenyu wedu.
Aba kwamakatitora nekwamakatibvisa sinongova nyasha nerudo. Hakuna waigona kundibvisa nekunditora ikoko Mwari wangu. Dai asirimi Jesu. Dai asirimi Jesu nenyasha nerudo rwenyu Baba. Rava sata la boshariandi. Menta bayando roboshikata. Maugatsa baranda la boshiata bebejaliga saya. Menta karaso libashaikate reketele bosharianda. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Makatibvisa murwere Mwari, mukatipa utano, mukatisimbisa, mukatigodesa, munesu munoramba muinesu nguva dzose. Mukutendeka nekururama kwenyu Baba, ndakuongai nekukupai mbiri. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. Amen. When I reflect, pandinotarisa kumashure, when God called me from 2006, I was so sick. Makumbo angu anga akazvimba kuita matanda kudai so ndine TB. Then I heard an audible voice in a dream. Go to the city, preach, win souls. I am with you. And the Lord is still with me today. Kwakabviwa kwacho could nothing. So chese chinonzi something now in life mangu. I see God in it. Something iyo kangala kadiki diki. Something iyo kangala kanu kasinane basa kwa uri. To me, it means a lot. I know where God took me from. Ndaisemesa, ndaipisa tsitsi. Panguva yekuti vanhu vanzwe zvauri kuparidza nekutaura. Vanhu vaigona kukwenyana vachinzwa tsitsi vachiona kuti munhu uyu murwere, munhu uyu waparara. So out of nothing, chese chinongonzi something in my life. No matter how small it is in other people's eyes, I look up unto him and say, thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Baba takupai mbiri nokukutendai nokuti makanaka. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jehovah God. Thank you, Ancient of Days, Everlasting Father. I thank you for my family. I thank you, Baba. I thank you, Lord. Mumegwagwa matinofamba protection nenyasha dzenyu Mwari wangu. Ikatabo sharianda. Nokuta musimurewe nema. Makati enda ndinewe. Ndirikuona nyasha neruoko rwenyu Baba. Ndinokutendai, ndinokuongai, ndinokunamatai. Nokuti makanaka Mwari, imamurewe nema makatendeka. Mune nyasha tinogara nekusingaperi.